Vamwe vaiti hanzi mufana uyu aiya nemusikana, vafana vepamusika apo ndobva vanolaita mukomana uyu aine musikana akati ako unondilaitireiko hameno kuti ndo pakazotanga kurafurana vanhu vaya. True wanga wamurova vakati kunzi ndipo vakaenda kupolisi vachinomhan'ara here vachinoita ripoti yekuti kune munhu auraya munhu. Aitopfevedza mwana wangu perfume nanhasi perfume yedu kunhuhwira hembe dzemwana wangu asati ndadziwacha ndiri kurwadziwa naTawanda. Nemusi weChina, mukomana wechidiki Tawanda akatopedza basa akaonekana nevamwe vake. Haana kuziva kuti kekatori kekupedzisira achiuya kuzoshandira pano paKuwadzana 4 paaishanda achiita zvekugera musoro. Akanosangana nerufu rwake achiedza kurandutsira afonerwa achinzi tsano huyai mundibatsire. Munhu aiva nerudo kutoti kana isusu tese panharaunda panapa taishandira panapa aitotigerawo mahara patinenge tine mari tomupawo mari pamwe anototi musabhadhare kozi muri vamwe vangu. Mukomana uyu ainzi Tawanda Ziumbe. E, aiva munhu anga akanaka anga asina kana dambudziko nemunhu wese waingoti akagara naye kana panopera 5 minutes vanenge vakutoita sekunge vanotori neukama kana kuti vagara vachizivana. E, paaka musi wacho waakangobvawo panapa ndaitoona achitoonekanawo neni achitombodawo bhasikoro rekutoshandisa kuti akwanise kuchovha achiendawo kumba. E, atu ndikatomuti tura bhasikoro akatonditi handirohwe here nemuridzi ndakati aiwa hapana tiringori chinhu wani kana tirichi sekushanda kwatinongoita mazuva ese ndobva atakura bhasikoro ndobva atobata bhasikoro ndobva azorisiya ndokubva aendake. Musi wamuri kutaura nezvawo uyu musi wechingani uye makapedzisira kumuona achiitei? Musi wa 19 masikati ndo patikapedzisira kumuona tichiparadzana naye panapa. E, mukomana takapedzisira kuonana naye musi wa 20 kumanheru kuma past 7. E, anga, anga achatongobva kugera vamwe vanhu vaitobva kugera panapa akutoenda kumba atorongedza zvinhu zvake kuti aendewo kumba paakatongobuda takatoparadzana naye ndakatomirawo naye apa akatonditi sha ndakuendawo kumba ndakumhanyira kumba ndopaakatongobuda ndokubva aendawo. Maparadzana naye imimi mungatsanangura kuti pamakazonzwa kuti ndozvaitika kwaari makanzwa kuti kudii vanhu vaitaura kuti chii change chanyatsoitika chaicho chaicho? Nhau yemukomana uyu ichitanga kusvika munzeve dzangu ndakatanga kusheedzwa nemukomana wepanext door kuseni ndofunga kuma 6 akatondisheedza akasheedza zita rangu tsano tino tsano tino ndakatotadza kumudaira ndakatoti ah vanonetsa handisi kuziva kuti saka ndaa ndega ndakatanga kuzvitongesa ndakati handogona kuignora munhu pamwe ane nyaya yaari kuda kutaurawo ine musoro kana dada kutondiitisawo mari vakabva vatouya nguva idzodzo tokusvika chiruwa window ndaiva nemukomana anonzi reply takatorara mumba hanzi vakomana murimo here mumba umu tikati tirimo apinda ndobva vati ndimaishanda nemupfana anonzi tawanda aigara pasaidi penyu bho here yandiri kuona saka tikabva taona pastatus pake anga akatopostiwa nemusikana anonzi Lois anga abva panapa zvaka achitoti nhai Tawanda ndomaendero acho here ndokuonekana kwacho here uku ndakatoti ah saka reply akabva atongobata foni achifona pafoni paTawanda pacho paakabata pafoni paTawanda pacho ipo achifonera Tawanda ndokufoni yakadairwa namaiguru acho zvakanzi Tawanda akashaya nezuro kuma 8 ndobva tatobva kumba vakatoti ndichaya ku4 ikoko ndiyazotura zvinhu zvake tikati ano chiregedzai kuyazotura zvinhu toya nazvo ikoko patiri kuya ikoko takabva tabva kunoku kuseni kuenda kumba kwacho ndokunosvika ndokunoona maiguru acho saka maiguru acho vakabva vanotitsanangurira zvavakatitsanangurirawo vatitsanangurira zvavakatitsanangurira tadzoka kunoku takutsvagawo mari dzechemo muvanhu vabuditsa mari kumanheru takadzokera Saka tadzokera avo tsano vanga vasungwa avo ndopavaka takasvika varipo vakutaurawo zvinhu zvakaitika cause ndopavanga vane tane umbowo hwakakwana vachiti ndakafonera tsano Tawanda vari kumba ndakati tsano he kuno ndiri kurwisa pane vanhu vari kundirwisa saka tsano vabva kumba hanzi vakatofona vakatoti tsano he tidye sadza ndatobika sadza vakanzi achimboye kuno ndiri kurwisa Tsano vabvawo kumba kuti vachienda kunosvika kunga kuri naTsano ndipo vakasvikawo vachibvunza kuti ko zvii zviri kuitika hanzi ndipo pavakatosvika vachibatwa ndokubva vatanga kurohwa ava Tsano pavakada kunopindira kuti vabati vapindirewo ndokubva vabatwa vakomana vachirova munhu vakomana vava vari kunzi pavairova munhu vanga vakamubatawo pahuro vachimurova ava vakamira uko akabatwa uko saka munguva dzaakanzwa kuti munhu adonhe pane munhu adonha mugoronga avo ndipo vakamusiya Saka ari kuti vaenda ipapo ndipo akanoona munhu adonha ndokusvika achimubvisa hembe. Hanzi ndamubvisa hembe. Ava two vanga vamurova vakati kunzi ndipo vakaenda kupolisi vachinomhan'ara here vachinoisa ripoti yekuti kune munhu auraya munhu. Saka vatakura munhu pakaita mota ndobva vakumbira kuisa munhu mumota. Mota ndokusvika payaiperera hanzi vatora munhu ndokubva vatobatsirana kutakura nemusikana mukomana nemusikana hanzi musikana akati aina handichakwanisa kutakura munhu akurema ndokubva wawana chingoro ndobva vatakura chingoro svika padoctor doctor akati hanzi handikwanise kutakura munhu uyu pasina kurapa munhu kuona munhu pasina ripoti yechi yepolisi e, ndipo akamhanya mukomana hanzi ndichisvikawo kupolisi ndipo ndakasvika ndichisungwa ndichinzi ndiyo munhu wacho waita se wauraya saka hanzi ini ndakazongoonawo polisi yakutopfeka magrovos vakutora box vakuenda kunoti kunoisa munhu mubox ndokutaura kwaita mukomana Chiitiko chinosuwisa. Muri kuda kuti kudii? Muri kunzwa sei pamusoro pezvakaitika kuna Tawanda? Haa pana Tawanda, Tawanda akatirwadzisa kana nanhasi tichiri kungorwadziwa nenhau yakaitika pana Tawanda cause Tawanda munhu tanga tisina dambudziko naye, munhu anga ari bhoo, munhu anga akanaka tongoti kana pafour yese inoyi patakatotaura zvinhu izvozvo vamwe nanhasi havasati vatonatsobhilivha kuti Tawanda akatisiya e, nokuda kwekuitika maitikiro azvakaita cause Tawanda munhu anga aringori nerudo nemunhu wese achitongowirirana nevanhu vese haana munhu wanga akamaka kana munhu wainzi aitukanzira naye kana kuti waikonana naye munhu anga atitori bho hake. Chiitiko ichi chiitika musi wachaitika ini ndakazozvinzwa mangwana kuseni ndauya kubasa ndingonzwa vachiti vanhu vachitaura kuti pane vanhu vakarwa pabomgate apo kumahanzi kuma 9 saka ini ndainzwa nyaya iyoyo ndichitobvunzwa vamwe kuti ah, ko chii chakaitika ndopakanzi ah, vamwe vaiti hanzi mufana uyu aiya nemusikana vafana vepamusika apo ndobva vanolaita mukomana uyu aine musikana akati ako unondilaitireiko hameno kuti ndo pakazotanga kurafurana vanhu aya kudzimara ndokusvika pakurwisana saka vachirwisana vari kunzi vakazobva uko vachingonetsana uyu ndobva wazofonerawo mumwe wake kuti chi a ah, tsano mhanyai kuno ndiri kurwiswa hanzi uyu ndopaakauya saka achiuya ndopaakazonosvika paku handizivi kuti uyu akazosvika vanhu vachirwisana vachingorwisana ipapo kwakuzorovana here kana kuti akazonopindirawo handizivi pandinozongoziva kuti ndakazongonzwa kuti uyu akazorohwa akawira mugomba. Imimi tiri kuona kuti muri murume ati abva zera. Chii chamungade kuudza kune vechidiki nekuti mazuva ano nyaya dzekuti vechidiki vari kurwisana vachiurayana vachibayana nyaya idzodzo dziri kuramba dzichiwanda. Chii chamungade kupa sechenjedzo kana kuti yambiro kune vechidiki? Haa ini chandinongoda kupa like kune su vanhu kanini nekuti vechidiki kana kuti vakuru Chinoitika ndechekuti kurwa zvinhu zvakashata. Munhu kana achiita zvinhu zvekuita violence ah, munhu anofanira kumbochengetedzwa. Ndozvinhu zvandovanzotokurudzirawo dei zviri izvo zvaiitika izvozvo. Zviri kutirwadza. E, Tawanda anga ari munhu akanaka. I think kuungana kwakatoita vanhu vari panapa e, Tawanda ndiye munhu aitibatanidza panapa. Tawanda anga asina munhu waaisarudza, anga asina munhu waakamboti kana pfutseke pfutseke naye kana one day zvaro pana. Saka zvakaitika kuna Tawanda izvo zviri kutirwadza zvakanyanyisisa. Imi mama nenguva yakakura zvakadii muchiziyana naTawanda uye ukama hwenyu hwanga hwakamira sei? Haa kana ndiri seni hangu naTawanda ndakauya hangu manje manje asi semaziviro andamiita nekuswera panapa nokuti panapa ndopatinotoshandira iye achishandira ipapa next saka haa ndakabatikana nanhasi handisati ndakubhilivha kuti Tawanda hakusisina here asi haa anga ari munhu ari right anga ari mukomana ari right asingatuke munhu takatobatikana nanhasi. Muri kuda kuti kudii pamusoro pevanhu vanoda kupedza nyaya vachishandisa zvibhakera kana kuti dzivo? Eh, ndinoona sekunge zvinhu zvisingafanirwi kuitika nenyaya yekuti maybe nyaya yekuti vana ava vachiri vadiki but nyaya inogadziriswa nekutaurirana kana umwe atadza zviri nani kutodhonzerana pasaidi kuti vakomana ka nyaya so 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 toipedza sei vanhu votaurirana vonzwisisana ndozvandinofungawo ndiri kurwadzikana natawanda nekuti aigera mwana wangu ndai kana ndakamuti mukwasha mukwasha saka ndinotorwadziwa nekuti kumanheru kwachona paapedzera kuoneka panapa aitopfevedza mwana wangu perfume nanhasi perfume iyo iri kunhuhwira hembe dzemwana wangu asati ndadziwacha ndiri kurwadziwa natawanda tawanda ari kundirwadza mm, inini tawanda aindigera nguva dzese ndakauzikanwa namai vangu musika Musi wacho manheru unzi wazoshaika iwo akatouya nemusika bva atotora madomasi nemagreens bva atonzi namama a ah, pane zvinhu zvawatora izvi nemunin'ina wangu saka munin'ina wayo achazoyogerwa pane zvawatora usabhadhara hako mari saka musi uyo ndiwo wanzi apesura kuonekwawo manheru ini ndandabva muonawo masikati but masikati acho andamutora tese because ndaito busy nezvandaita kana kumana chingopfuura ta ndofunga kune kwakumhanyira rega ndingomusiya ende because ndaitoita zvandaita pamusika sa manheru ayo ndabva ndatonzwa namaunzi ah shamwari yako yaita se yayatora magreens nemadomasi nemuriwo saka hanzi mangwana uye nchi nemunin'ina wako agero mangwana acho ndandauya panapa ndabva ndangogumira apo ndabva ndamutarisa ndikuona munhu haapo ndikati pamwe ah munhu sezvo amboti mazuva ano ndine zvimwe zvandiri kuita ndofunga haana kuita se haana kuuya ndabva ndazoto nekuswera kwamasikati ndagara pano musika wayapo hanzi iwe kune mukomana unzi atemwa nedombo chichichichi hameno nyaya matauro aingoitwa mastatements evanhu ndobva ndati ah hanzi but hanzi anogerera uku handaizotarisa ndopanoona panamirwa maposters ayi ndobva ndabva ndatozonoudzwa moms kuti Mukomana aizonzi aita se ashaika nezuro. Ndiwo mazero andikaita nyaya. Uri kunzwa sei nekuda kwezvakaitika kuna Tawanda? Ah, inini ndisenza zvinondirwadza because kutopesa kugerwa kwandakaitwa musoro ndiye anondirigera. Ndiye atondigera izvo. Yazvo ndotambura kuti ndichaona mumwe kana mumwe anondichengera and taiwirirana zvekuti taiudzana nyaya dzese masecrets nhasi ndazodii ndaita sei kuchikoro ndadii ndadii. Saka haini ndiri kurwadziwa stereki. Kutirwadza kuzi mwana wataigara naye anga asina mhirizhonga nemunhu munhu aingozvifarira achingoita mafanizi kana kuti panapa wambofunga kuti pane musi wawambomunhu achiti adenhana nemunhu kana kunetsana nemunhu munhu aingozvifarira ndosaka mukuona kuti vanhu vese vari kuchema panapa pakafa vanhu vakawanda sere vaingonzwa kuti mumwe azvisungirira kungonzwa kana shungu nazvo bcause tanga tisinei navo but uyu mwana uyu arwadza munhu wese bcause munhu anga achingozviitira tunhu twake mwana mudiki anga ari very focused neupenyu zvokuti pa 23 years aifunga semunhu mukuru but ozongonzwa kuti munhu ari kubva kugera uku akuenda kumba kwake angosangana nevakomana vangu vadenha mudzira atorohwapo atofa ah, zvekutirwadza pana uyu ndaivana kumupfurira zvakawanda asi tawanda vandidzidzisa life was so quiet tawanda munhu aifara every day makuseni akasvika pandiri shoti waita sei tikati mfana wangu takuita inonzi 10 chi inonzi 10 chi 10 percent 10 percent haisi ndeyekuti tiri kuda mari yako 10 percent ndeyekubatsirana kana ndisina kana ndisina kudya kana kumba kwangu kusina muriwo aibatsira Tawana ndakatanga kumuziya achigera mwana wangu inini. Mwana wangu pakatanga kumugera anga ane 8 years until izvezvizvo ane 14 years. That's why takasangana naTawana kuti azosvika papi panapa. Aifamba neclash rake achigogodza mufana achirwadziwa neupenyu. Kati naye ana mukoma ndotsvagawo sei mari zvisina hondo. Kati Tawanda une maoko unogona kuzvishandira. That's why maona akamisa chinhu chake ichi. Tawanda was not violent. Tawanda is a loving man. Kana ini pandiri panapa ka ndikutoshaya kuti ndoita sei because musikoni wangu watopera through Tawanda. May God bless my life. Tinokurudzira kuti chero kwamuri hachitonge matare chibhakera. Tatadzirana ngatigarei pasi titaurirane. Iko zvino hupenyu hwakatorasika. Muri muchirongwa The Village paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe kuti tirambe tichikuigirai nhau dziri kuitika munharaunda uye munyika yedu yeZimbabwe.